dzenyaya Zimbabwe dzavanogona kakutarisira kubvaka kwamuri muchirongwa bhozhongora segment. Icho kwadi muri yeZimbabwe ndakapakata ndakataura ndiri mukati mekureva mukati mekutaura nyaya ndiri kutaura pano mukati menzvimbo yeHaifiridzi mukati meguta reHarare kuKenani uko kune Kenani ka muZimbabwe iriwo paHaifiridzi apa mukadzi ane murume wake ndokubva aita chikomba. Chikomba ichocho ndokunetsera nechikomba. Chikomba chichimwa chakwa poison. Chichimwira mukadzi wemunhu. Polo man selector. Neimwe nzira ndingati chikomba chakanetsana nemukadzi wemunhu wachinodanana naye chichibva chamwa poison. Chikomba chakamwira poison mukadzi wemunhu. Chikomba chakanwira poison mudzimai wemunhu. Hey! Ndabva ipapo. Ndine nyaya inorwadza muri yeZimbabwe inosuwisa. Nyaya iyi iri kuEpworth kunonzi kwaMunyuki. Sorry Epworth taramba tongodzoka ikoko nyika ihombe. Kune nyaya yokuti kune baba vane mukadzi nemhuri dzavo baba vakura vangave kuma 45 to 50 years vakadanana nemwana angaine 18 to 19 angane 22 years aine 22 years hama dzemwana uyu kusanganisira hanzvadzi dzacho dzikaenda kunorwisana baba dzichiti siya mwana une mhuri yako. Baba vakabva vaba mwana uyu ndokutiza naye ndokumutsvagira kwokunoroja. Vamutsvagira kwokunoroja mwana uyu akatanga kunorwara ari ikoko ndokuoma mutezo ruoko ndokuzooma gumbo kusvika astroka. Baba kwakungoshedza mwana uyu kungomutakura kuzomusiya kumba kwavo. Zimbabwe pave nenyaya nhasi. Pasvika nyaya nhasi ndopaita kuti ndiwe nenyaya yacho. Muchanzwa mucharwadziwa. Ndine nyaya mukoma KB. Hatizivi kuti tingaendere kunotsvaga utungamiriri unogadza masabhuku nemadzishe kuti vasvike panzvimbo. Vanhu vari kurarama uranda. Vanhu vari kurarama unerera. Unapwa munyika yeZimbabwe nokuda kwemasabhuku kazhinji. Vakavimbisa nokuti pandakapedzera kutaura navo vanga vari kwaMutare vachibva vaenda kuMidlands. Saka vakatiwo vakabva kuMidlands vari kudzoka muHarare vobva vauya pachimuti. Nyaya ndeyeyi chii chiri kupa kuti vanhu vari munyika yakasununguka yeZimbabwe vararame unapwa. Ndoda kudzokorora ndiri mukati mekutaura imwe nyaya yakafanana. Vakawanda mukoma KB vari kutengeserwa mastenzi avari kugara. Minda yavari kugara iri kukatwa. Vari kungosvikira nokungodzawo kuti inini ndiri chakati ndakutoisa munhu ipapo kwokuenda hapana. Inini ndiri sabhuku kauti ndiri chifi. Ndobva ipapo ndine nyaya yandakataura muri yeZimbabwe kana muri mukati mekutevera nhefenyuro. Nyaya yezai yemukadzi wekuHurungwe akaroorwa kwaMurewa akabara zai pa9 manzi. Murume uya wemukadzi akaufonera sabhuku achitaura kuti ndozvaitika kuno mushure mekunge mambo wekuHurungwe ataura kuti imweniwe zai rakaoma iri roda kutsvagirwa mubatsiri dzimwe dzenguva itori poison kana kuti iro rendi maini iri apa. Akanzi ndokutsvagirai mubatsiri. Murume akataura akati inini mari chero muinenga dzenyu mambo handina mari yacho yekuzovabhadhara. Akatsvaga muprofita wake akamuudza kuti yeye chinhu chofanira kunoradzikwa ichi kana kunoraswa pasina kusvika nguva dzakati mangwana. Vakafonera sabhuku. Sabhuku afonerwa vanhu vakatakura zai vachienda kwaMurewa. Vaenda kwaMurewa sabhuku pachakasvikirwa ikoko akazoti ndiri kurwara ndokutumira sekretari wake. Sekretari ndakafamba nenyaya dze pasina mazuva sabhuku akuramba kuti hauna kumbondiudzayo kuti uchaine zai mudzimba mangu. Ndiri kuda kuripwa mbudzi 2 ne$10. Ndokubva areva mamwe mashoko achida kusanganisira mambo zvisipo kusvikira murume uyu azoenda kunoripota kwamambo. Mambo vakareva vakati mwana aku ndinokuudza ndichiti zvawakabhadharisa zvirizo ndotoda nyaya kuno kuti ionekwe unogobhadhariswa seiko uriwo wakasangana nenhamo. Sabhuku dzorera mbudzi dzemunhu nemari yake. Achibva ikoko sabhuku akaona zvakare mukomana uyu. Sabhuku akamumirira parodhi nevamwe vanhu. Zvikanzwa tichi waendisa nyaya kupi takanzwa nyaya kupi hakuna izvozvo ini ndiri sabhuku ndakuda kubvisa mudzimba mangu. Akafonera mambo. Mambo kamuti yeye iwe dzorera munhu zvinhu zvake. Nezuro ndopa akadzora mbudzi 1. Sabhuku akadzora mbudzi 1 pambudzi ngani? Pambudzi 2 ne$10. Achibva apindira munhu uye kuti
zvinhu zvamandivigira ndimatumwa ndofanira kukupewa mhinduro zvakare zvamauya nazo asi zvandakaendesa zvikanzi ndizvo ndatumwa chete. So hatichazivi kuti dzimwe dzenguva hachari kune mbudzi dziya but mambo ndivo akadzorera chi uyu mushure mekudzoserwa mbudzi 1 pambudzi 2 na $10 aenda here kuna mambo kuvaudza kuti zvinhu zvamakanzi ndidzorerwa zvina kukwana. tamuti nhasi zvikanzi nhasi da kudzokera kuna mambo nokuti ndofanira kufamba nemutemo ndichidzokera asi zuva nezuva anopiwa mashoko ekuthretenwa ndiri sabhuku inini ndiri chakatizo but hazvisi kuitika kuna sabhuku iyeye chete. Vanhu vakawanda mukoma KB vamwe izvo mvura iri kunaka minda yakatokatwa vanokumuka vachiona gejo rakarwa pakati pemunda neumwe munhu achiti nabva kuna sabhuku. Vamwe pamba vanotoona imwe kona yakutovakwa nemunhu ichiedza bva kuna sabhuku. So vanhu vari kuti munyika medu hamuna hondo asi tiri kuitirwa hondo nevamwe vatinogara navo vatungamiriri vedu toita sei. Right. Zimbabwe nyaya tainzwa. Tinokwanisa chete kunzwa mhinduro kubva kudepartment rinoona nezvokugadzwa kuvatungamiri ichokwadi munzvimbo dzatinogara. Ichokwadi ichocho department iri rinobva kuministry of local government and public works. Takataura nawo last week tikakuzivisai kuti vari kumaworkshop avari kuita vanga vari kwaMutare vakaenda kuGweru kuKwekwe vakavimbisa kuti vanenge vadzoka nhasi kana mangwana. Saka this week vari kuvimbisa kuti vanouya pachimuti vozonzwa nhuna dzenyu. Tiregereraiwo kutora nguva vasati vauya asi tinovimbisa kuti vachauya mozotaura navo mozopiwa kanhamba dzenhare dzokuti munotaura navo direct kuofisi kana pane zvinenge zvichikushungurudzai kunharaunda dzamunogara. Regai katinzwe mashoko anotevera asi ndibata panhamba dzinoti 0771 545 025 0771 545 025 panhamba idzi musabhipa kana kufona neprivate number kana mafona ngatauri chinzwisana kana pachisvikika tobva tasvika kuwo namba iyi musaibhipa nokuti hapana chatinenge tataura hapana chatinenge tichiziva. Vanoda vhalisi dziitai aya chipinga chodhadhama ndawe ziri kudiyana mondiri mukati mekufamba mukati mekupfapfadza nekutsudza dziri kuitika matima nawose nyika ino ndisingana senguva mudi yazimbabwe kuti paka epwethi epatoni paki ikoyo chaku epwethi chaku epatoni paki chiri kuti tani. Zimbabwe nyandira kutaura pana paikamiri yakadai kune mwanasikana anga ne makore 22 kutaura kune kwatani 25 years zokuberekwa. Mwana uyu akadanana nevamwe baba adanana nevamwe baba ava vachibva vaenderera mberi nerudo nemwana uyu. Hama dzemwana uyu kusanganisira hanzvadzi dzake dzakazviziva kuti mwana wedu ari kudanana nababa vane mhuri yavo vaiwirirana vaviri vaiwirirana panga pasina zvokuti vari kumbunyikidzana. No, vana vaita sei vaiwirirana vachiwirirana kudaro ino nyaya yafamba mukati mekuwirirana. Hanzvadzi dzemwana uyu dzazviziva dzinoti kumwanasikana naisisi wangu wona kazira rako iwewe uri mwana mudiki unogona kutovaka imba yako ukamutsa imba yako uchienderera kumberi. Baba wavo uri kudanana nava munhu mukuru 1 2 vane mudzimai wavo 3 vane mhuri yavo 4 ukatarisa eji yavo aite. Saka iwewe unogona kutoroorwa nemurume wako ukavaka imba yako. Mwanasikana achiudzwa mashoko aya akaramba achidanana nababa aya aramba achidanana nababa wamwanasikana uyu hama dzake dzakaramba dzichiti iwe murume siyana nemwana wedu mwana wedu ane 22 years pamwe mutori kuma 40-50 years azviite plus muno mukadzi wenyu munhu woitisa mwana wedu nemukadzi wenyu. Vakaramba achidanana murume uyu paakanetsera nehama dzemana akabvatura mwanasikana uyu ndokumubvisa pamba ndokumutengesa ndokutaka kumurojera kune imwe nzvimbo. Nditeererei Zimbabwe munzi kuri kuenda nyaya izvi vadaro Zimbabwe mwanasikana uyu aendeswa ikoko baba ava havana chavangati vaendesa ikoko vaingogara nemwana uyu semudiwa wavo vari kugara naye. Mwana akabvatanga kurwara ikoko ndikutanga kuoma ruoko ndikutanga kuoma gumbo ndobva siroka aoma mutezo Zimbabwe inzwai baba vakabva kutakura mwana uyu ndokumusiya pamba hapana baba pana amai vanosiya pamba kudaro mwana uyu akurwara Zimbabwe mwana uyu haachamuki. Mukazoenda paWhatsApp channel munomuona nyaya iyi ndeyekuEpworth kwamunyuki zvadaro Zimbabwe toita sei nemwana arwara kudaro Zimbabwe vachibva vaita sei pakairikana pamba pasvika vakadzi vaviri nemurume muchete pamba paamai pane mwana ari kurwara uzvo
Svika ndine wamwe amai. Ndine urombo. Ndanzwa kurwadziwa. Nekurwara kuri kuita mwana uyu ndini ndakamuroya. Aish. Mushure mekuzisa kuti arudana nemukadzi wemunhu kusanganisira iye mukadzi ane murume uyu akataura kuti inini ndindakaroya mwana uyu nekudana kwemwana wangu asi akaroya ndiamai ava amai vakaroya ndikusvika vega vachitaura kuti tisu takaroya mwana uyu but ndanzwa tsitsi naye ndipei mari yakati ndimuroyonore. Vakadzi vaviri vakasvika pamba apa. Wani ndiye akati ndanzwa tsitsi nokuti ndindakaroya mwana uyu nokuda kwekuti aidanana nomurume wemunhu. Ichokwadi. Okay. Paine murume wani zvakare. Zvadaro mhuri yeZimbabwe. Ndimi. Vanobvunza murume kune vanhu vauya vachitaura nyaya iyi. Wona mwana wedu ari kurwara. Zvikanzi nemurume aiwa ini mukadzi wangu ndotomutya. Nokuti ndakafamba ndikaziva kuti mukadzi wangu akandigadzira. Asi ndine kwandakazoendawo kunogadzirwa inini. Saka kuti nditange nyaya iyi ndotosha uye zvemari kuti inorapisa mwana wenyu ini nandira. Mari yange yachadzwa nevanhu ava imari. Ava vakauya pamba. Vakachajika mari konta 150 US. Okay. Vachaja 150 US. Vepamba havana kuramba. Vakabva vabvisa 150 US yekuti vanhu varonore. Vanhu ndokuya pamba ndokutanga kuita zvinhu zvavo. Pamba Zimbabwe handisi kutaura ngano. Pane patitaure ngano. Vachibva tava kuita zvinhu izvi. Mwana vachibva tava kubatsirwa vachiita zvavari kuita. Kubva ipapo Zimbabwe nanhasi mwana ari kurwara. Vakafonerwa iko zvinozvi. Havachadaviri mafoni. Havachapiki mafoni. Nemurume wacho zvakare. Anova ndiyedanana nemukadzi uyu akataura kuti izvo mukadzi wangu ndoziva kuti anobata mushonga inini akandigadzira ndobva ndaenda kune imwe n'anga ndokubva ndabatsirwa iko zvonditaure nezvayo ndotosvika mukadzi wangu anogona kundiendesa uyezve vanhu vakauya ava dhilai navo moga nokuti vari kutaura vega kuti vakatuma nemukadzi wangu mushure mekudanana nemwana wenyu inini ini handichakwanisi so ava vari kuchema vachiti veduwe mwana ari kurwara mushure mekurwara pane vanhu vakauya vachitisa akaroya mwana tiri kukumbira kuti mutipe mari yakati tikuronerei nekuti akadanana nanhengi vanhu havanotovaziva nepavanotogara iko zvinozvo vakavafonera havadaviri mafoni. Zimbabwe toita sei mutemo upi ungatibatsire apa mari hatichisina but vanhu vakadya mari yedu vanhu vachitoona kuti avo vagere apo mukadzi acho anoti ndindakaroya murume wacho akadanana nemwana nevakauya vachiti tipei mari tironore tisakaroya mwana vari kuvaona mwana akararamuki ari kurwara. Pavanhu vakauya vakadzi vaviri nemurume wani. Mudzimai uyu achishedzera kuti ndini ndakaroya mwana wenyu nokuda kwokuti aidanana nemurume wemunhu. Mudzimai wemurume wechikomba chiya cheye. Aiwa. Asi mudzimai ndiye avanhu vari kuti tisu takatumwa kuzoroya. Nokuti sibasa redu reun'anga. Ibasa redu. Uyu mukadzi akazvitaurira akamira ega ariye muridzi womurume asi ava vakasvika pamba vakasvika vari vamwe vachiti atouya pano tanzwa tsitsi nekurwara kuruta mwana uyu nokuti basa iri tisu takabata tipei mari vachibva budisa ketu 150 US but zvaitwa kudaro hapana chiri kubuda mwana asi kumuka. Mwanasikana ari kurwara nei? Akaoma mutezo akaoma right hand akastroka rimwe side rakaoma risi kuita sei arisi kushanda. Vakaenda kuchipatara kwese hapana chiri kushanda. Zviri kunzi kudi kuchipatara. Zviri kunzi chirwera chatikatsvaga hapana chatiri kuona. Zimbabwe ichokwadi kanyemba nyaya yepamunyuku iyo ndokwandiri izvozvi ndakazviona hakusi kunyepa ndinonzi baba 2 paEpworth pamunyuki. One time hatitaure manyepo pano. Aiwa ndo zviripo inhefenyuro vanhu. Yes ndo zviri kuitika pamunyuki mukadzi izvozvo akarara izvezvi asi vatoziva kuti apo ndo pari kurwara munhu. 0713-938-538 0713-938-538. Saka poitwa sei kanyemba nabhozho ichokwadi chiri kutaurwa nabhozho ndogara nawo pasaidi pamunyuki kuEpworth ndinonzi Brian. Zviri kurwadza mukoma KB mukadzi ari kurwara apo baba vakatomborwiswa nevana kuti siyai mwana iko zvinozovanyarara ende vanhu vakauya vakabuda pachena vega kuti tisauraya tikuda sei tiri kurwarisa mwana vakabudisa kuti mari pamusoro pekurwara. Munofunga kuti vanhu vakauya avo vachiti ndisu takakuwadza ndisu takakanganisa ndisu tiri kurwarisa mwana ndivo here vakarwarisa kana kuti vaingoda mari? Mukoma KB tinotaura zvinhu zviri paground zvakasvika panzvimbo ndo zviri kuzikamwa zviri murima hapana anozviziva. 0713-938-538. Vakadzi tisadaro kana mauraya mozowana pisi here tsvagai mabasa mhanyi vabatsiri pindiraiwo ndarwadziwa ndinonzi mai ano ndiri kuno kukuwadzana kuri seiko kukuwadzana nhasi 0713-938-538. Baba Isabel maybe pane pandisina kunzwisisa
murume anovaka ane mudzimai wake akadanana nemwanasikana uyu akamborambidzwa nehama kuti iwewe wakura mwana achiri mudiki. Ichokwadi. Pakazobvunzwa nevabereki vemwanasikana nehama dzemwanasikana kuti pane mudzimai auya panapa munomuziva here? Murume akati mudzimai wangu ndinomutya. Right, akambondisunga. Mudzimai ari kunzi akambosunga murume ndoupi? Akasunga murume ndiye mukadzi chaiye. Mukadzi womurume. Zvanga zvakutaurwa nemurume wachona chaiye kuti inini mukadzi wangu ndinomutya. Akatombondinira kung'anga but ndine kwandakazoenda kuti zvinhu zvangu zviite. Saka imimi kana kune vauya ucharaboka zvinogona kuti chiri chokwadi but rapana ikoko because wangu mukadzi ndinoita sei? Ndomutya. Vachibva vatorwa 150. Vakabuditsa mari mukomakebe. Munozviziva kuti kana uchinge warwarirwa auzivi zvokuita. Unotori nevanhu vatouya vachitaura nyaya unotoziva kuti mwana wedu akamboenda kwakati zvechokwadi. Saka vauya vachiti ndo kwakaroiwa mana ende takatumwa nemukadzi yeye tokwanisa tikuronore but achibva vatora mari. Saka inoendeka kumapurisa chikonzero. Varipo vanhu vane mazita vakauya vachitora mari vachiti ende vanofanira kutaura kumapurisa kuti makatora mari muchiti muda kuronora munhu. Zvamakatorera mari makazviita here? Right, avasati vaenda kumapurisa. Ngavatakure murwere ondovasiyira. Ndinonzi Edward T. Budzi paBorodeo. Icho? Yes. Munhu wenyu? Zvamakaita zvisati zvapora. Zvinoita here kutakura murwere unosiya. Weku Epworth avo hapadi polisi pakuda mpindi chete apo kuvazvambura pakaipa. Hey, sorry. Ndiani uyu? Anonzi Duga Dollar. Duga? Hauzodyi dola iri unenge wamukati. Yes, Duga Dollar paNewlands. Atsamwa. Dzimwe nguva tinofanira kudzosa hasha idzi. Dzora moyo. Happy birthday baba Kwaramba. Alright. Ndifadzi tapfuma paGoromonzi. Nasi ibirthday rababa Kwaramba. Nogona ngopiwa chihechichichi. Incubator mahara. Hazvitaurika asi idhiri rakaitwa apo sevanhu varwarirwa. Asi nyaya iyi tiri kuziva zvakaitika nezviri kuitika. Bosho naKanyemba ana amai vakasvika avo shuwa tinovaziva uye vari muEpworth muno. Yes. Kungoti paredhiyo hazvitaurike asi idhiri rakaitwa apo sevanhu varwarirwa. Asi nyaya iyi tiri kuiziva zvakaitika nezviri kuitika. Bozho naKanyemba ana amai vakasvika avo shuwa tinovaziva uye vari muno muEpworth. Iyo idhiriro. Tambobvunza kuti chokwadi vanhu vakauya ava vanozikana kuti vanobatsira here kana kuti panga pachidaka kutsvagwa mari. Madzibaba Matthew Chiwara paGuruve ndiripo pachimuti vanogona kubatsira mwanasikana uyo ari kurara kuEpworth Zimbabwe. Tinoziva kuti mabatsira vakawanda. Sunungukai kubata baba Isabel, sunungukai kubata Bozhongora. Mutsvage madirections ekuenda kuEpworth kwamunyuke munobatsira mwanasikana uyu. Tinozokutendai. Hatina zvatinogona kukupai zvenyu asi kana muripo munogona kubatsira. Batsirai mwanasikana uyu kuitira kuti akwanise kurarama mune zvakanaka. Baba Isabel, vanenge vachizoda kukubatai vanogona kubatsira. Munobatika sei? Icho kwadi muri Zimbabwe ngandikoti vabereki vemwana uyu vanenge nichitaura navo vane mwana ari kurwara ndikapedza chirongwa mugondibata pane zvachoda kutaura nditika vanenge vachida kundibata weni zvakare munondibata panhamba dzinoti 0771 545 025 0771 545 025. Vabereki vemwana please ndapota ndibatei kana chikuita pedza chirongwa tine mashoko neme asi vanoda kundibata mondibata pa 0771 545 025. Musafona musandisika musabipa kana kufona neprivate number kuti zvatinoita zvigoendera mberi tigobata tiri mukati mekutsudzura nokupfapfaidza pachimutipa. Vanhu avo ngavaite kuti mwana apore. Vanhu vasati vasungwa avo ndini Courage Kavai ndiri kunoko kuchitungwiza kuriseko kuchitungwiza munguva shoma iri kutevera tichazonzwa kazviri kuitika munyika nekunze kubudikidza kane nhau mutondi watonga pabodzi kana Nambia naCaroline Tulani Sitole. Asi pari zvino nditenderei katimbo vari kushandisa mwanasikana uyo panyaya dzeurombwa hwavo nokuti zvavo zvaita haungodzosera haukukodzera kumusiya. Baba ndiwo ngavarapise musikana uyo. Ndinonzi Mr 10 kgs kwamutare kubocha kwamarange. Right, tinotenda rekatinzwa kuti vamwe vanoti kudiniko. Icho chekuEpworth police get busy. Icho chekuEpworth police get busy please. Vanhu mukati makivo ndipa baba Mozi pachamboko veReal Madrid. Baba Isabel
baba ava vasiri vari kushandisa here mwanasikana uyu? Handikwanisi kuisa shoko rokuti ndo vari kushandisa. Asi pane kodzero yekuti kana vari vaidanana nemunhu uyu, avadanane nemunhu ari fit vachitamba zvavanoda nemwana wemunhu, arwara votakura vanosiya. Vakadanana naye vakafambidzana nemwanasikana kwenguva yakareba sei? Kwanzi vakatosvika gore rese nemwana uyu kusvika pakutomubvisa pamba kunomurojera. Okay, Arwara vomusiya. ya regai tibate zvakareka vanoona nezvemutemo vambotibatsira vana advocate nyari maposa Ichokwadi ichocho kuti wafambidzana nemunhu gore rese handiitika apa hauna kubvisa kana sendi munhu wari kufambidzana naye obva arwara unongomutakura kunkuduguchi kunodhamba pakaipa sudzurai chimwe tozotengesa. Ichokwadi mberi yeZimbabwe ndiri mukati mekufamba nekutsotsora mukoma KB rega ningoti paka ndapindira paHighfields New Canaan kudhuze nekuPaul. Right, kune nyaya iripo yemukadzi akaroorwa nemurume wake ndokubva aita vana 4 kutaura kuno kwatiri kuita atori mukwasha. Mukadzi uyu murume wake ari kushandira kunyika yekuZambia, iye ari pamba nevana nevazukuru. Okay, mukadzi uyu ndokubva aita chikomba chemumwe murume asina mukadzi. Vachidanana vanhu vakazviona vakatora nguva vari mukati mekutaura nyaya uri kuita nyaya yakanaka here, zvakambomira sei? Mukadzi uyu anga akutoenda kubhawa vari kubhawa kutosvika pakutonetsana nemuchinda uyu vachibva vadzoka pamba. Uyezve kumashure kwakamboitika noise yekuti mukadzi uyu akambotema mukomana uyu kana kuti murume uyu nebhodhoro, but kuhama dzaisvika tikada kudzikadzika ndichitaura nevehukama vanoti murume uyu zvakare vakamuona yaitori hama kumusha kwakaroorwa amai ava. So amai ava vaenda kubhawa ndokubva vanetsana nemurume uyu vari mukati mekudzoka. Murume akabva ikoko kwanzi ndobva ngotora bhodhoro rake akati hainino zviri kundinetsa beta ndife, ndobvatora mushonga ndobvaisa mubhodhoro. Achisvika kumba achibva amwa kudaro vanhu vachibva vatsona kuti munhu atinga amwa. Mukadzi achibva anzi ndiwo unoziva munhu wako amwa mushonga zvamaitirana. Achinosvika kuchibhadhara akadzenwa achibva avosora mangwana. Vanhu vaungana parufu vari mukati mekutaura chikonzero vange vane mamwe mameseji edzimwe maconversation ezvaitika pamusoro pekuziva mai ava. Vamwe vacho pari parufu vari mukati mekubvunza zvikanzi munhu aita seko, zvikanzi murume uyu ari kunzi anetsana negirlfriend yake ndopazova mushonga apo amai ava vaitopindira hama dzemurume weamai ava dziripo vachitopinda zvikanzi girlfriend yacho zvikanzi girlfriend yacho ritopinda zvikanzi amai ava imi muti girlfriend ipi ava ndimbuya vangu mukadzi wasekuru wangu. Mukadzi wanzi atori mukadzi wemunhu zvikanzi ndivo vanetsana naye. So amai ava patori nemavideos avazogadzwa padare remufi vakubvunzwa kuti chii chakanetsana uyezve nabhozho maimbori chii nechii. Vanoti muri friend yangu, vanoti amai ushamwari hwakawandisa muri shamwari papira kuti pana patiri mameseji ekuti aitaura kuti nhengi mudiwa wangu zvikanzi womudiadanana akazobvunzwa navamwene vake amai vemurume akamuroora zvikanzi zvakatoitika yakadeuka yave boyfriend yangu chaive chikomba changu mberi kwaamwene. Saka iko zvinozi munhu anzira to postmortem. Saka murume obva afonerwa kutaura kuti kwatiri kuita apinda mubhazi nhasi achibva munyika yeZambia achiuya kuHarare Zimbabwe kuti azonzwa kuti mukadzi wake akaurayisa munhu waidanana naye but iye ari mukadzi wemunhu. Apo amai ava vatori nevana 4 kusanganisira mukwasha. Shoko hamene kuti ratirasvika here kumukwasha kuti amai vakaurayisa chikomba. Baba Isabel, muri kuti amai ava vane murume nemhuri. Murume ari kuZambia vakatsvaga murume wokufambidzana naye. Shamwari kufambidzana naye zvokusvika pakutoenda kubhawa. Chikomba ichi changa chakura sei? Chikomba ichi anotoratidza kuti achiri wechidiki kuma 27 years. Angasina mudzimai. So ndiani aienda kubhawa, amai ava here kana kuti chikomba? Chikomba naamai ava vaitoenda vese, vanga kutosika unofamba vese chiri kubhawa vaitoenda vese vachinonwa vese ndokwavateka kubuda nekoko kusvika pakudzoka vaitoenda kwavaienda vaifamba vari vese sabhebi nabhebi. Chikomba chaigara mufiyo zvakare asi chikomba pachakazonwa mushonga chakanwira kumba kwani chakabva kumba chakanetsana nemukadzi vari vese
chikati inini ndokudetsera kwataka beta ndife chichibva chaenda kunomwira kumba kwacho achaigara ehe imba yake kana kuti airenda aitogarawo nevamwe pa anozobvunza kuti kurendereka kuti imba yake but iye anotorera muhukama vavanogara navo pamba ipapo okay ndo pakasvika itira kuti kanzi iye akatozoteverawo mukadzi ikoko zvikanzi apinda machitiri mashoko kuti amwe mishoko atizive tonana nemunhu wenyu mwende naye mataura kuti pane hukama huripo pakati paamai ava nechikomba ichi ndati ndakutaura nevehukama kwakaroorwa amai ava vehukama vanove kuno ndo kune murume waamai vakaita chikomba ava vari kutotaura zvakare kuti iyeye afawe chaka chiri chikomba chake tikatarisa zvakare titori nehukama naye kurudzi rwemurume akaroora but amai ari kwanzi ndanga ndisingazvizive ini kuti iye hama yenyu ndakangomutorera chikomba changu oright wanga usingazive kuti iye hama kwakuita chikomba une murume zvinoita here zvikanzi yakadeuka yakadeuka aichadyorereka ndakatochimhanya veukama kana kuti vepedyo mapurisa vakabvunza here amai ava kuti chii chavakakanganisirana chakazopaka kuti murume uyu ade kukomitika kuti akomite suicide izvozvo asi kutaura chikonzero veukama ndotozobudisa mumwe mameseji nemamwe masviko kuti uri kuziziva here tiri kuziziva kuti ukambotema nebhodhoro makamboita zvakati plus mameseji akati uyezve aida kutoramba kuti isu taidanana akatanga achitoti ishamwari yangu kusvika pakuburitsa umboni pakazara kuti haya chiri chikomba changu achipindura mwene chacho changa chiri chikomba changu plus ndasingazivi kuti yanga iri hama yenyu ya pakaipa Highfield. New Canaan 0713938538 kanyabana bhozo mamuka seiko chepa Epworth ishandibata hako Persuade madai pa DZ3 ndimutsiroka amai vangu vanonzi mbuya Eva vari pa DZ3 right na baba vangu vanonzi sekuru va Eva vari kubasa ku Milton Park na sisi vangu vanonzi Esnati madai vari ku Rafingora pari zvino Zimbabwe nditenderei kati ya maitu vari kwavazvikanzi aiwa kavabereki hama dzemwanasikana ngavamutore mudzosera kumurume wake nokuti kandiye akakonzeresa kuti arware kudaro regai tinzwe kuti Mablet iye ari paeji yekuma 40 something ukada kuzvitarisa vakadzi vazhinji vari kufona pa National FM ipapo vari kuti mudhara vakatoroorwa nana baba vavo chaivo hapana zvatinogona zvangu kubatsira kumusikana ari kurwara uyo nazvo asi ndanga ndichida kungogadzisa ipapo pakuti murume uyo ane 40 something years ari kunzi mudhara just to make it look bad pamwe age difference nemusikana uyo is just 15 years or less 40 so kudanana kwavakaita hapana aimbunyikidzana apo asi kuti murume uyu akangozokanganisa kunosiya mwana mukadzi uyo kumba kwavo achirwara atonetsa manje kuchenura kuti hasi muroyi wakamuitira vamulauzi vari pachitungwiza baba Isabel azama kugadzirisa zvimwe achidefenda zvimwe okay kuti munhu hangonzi mudhara ndizvozvo mudhara pakuita zveizvo mudhara ndabatwa namai 2 vanga vachitoti mudhara uyo mai 2 ndikabvunza ndikati 40 years unganzi mudhara here zvikanzi mwana mudiki ndikati 22 years mwana mudiki zvikanzitarisao neage difference ndofunga ndo zvarwadza vamulausi tingadzi madhara isu madhara isu bafana sichikosirozaneso tikupisa mani imi taurayi musi okay baba imi makakanganisa imi noti mudhara anditi baba avo kubva nhasi mukandiona baba avo chekutanga mwana uyu hazvioni kuti kusateerera hanzi hazvione kuti kusateerera kunourayisa 2 batai baba avo nevanhu avo vakauya pamba polisi torai vanhu ndinonzi poka njuti dhedhe vaangel mukuwasha wekwamatirira paborodel baba Isabel chokwadi ishosho ichokwadi hazvine kuti vane mhosva but vanofanira kutorwa mukoma kebhika vombogariswa pasi yaiungurugwa yoonekwa cheri kumataredzi mhosva vakawanda vakapinda mataredzi mhosva but dare ndirinozotaura kuti iwe une mhosva iwe aona ukadanana nemunhu kwenguva inosvika kana kupfuura gore ungozomusiya ndatamba newe wawisina basa chienda zvako kutora mwana wemunhu kumaita mvemve hakusi kutambisa nguva yemunhu hereko aiwa inspector takavarasha nyaya inofanira kunopinda kukamba kwawe okay matare edzimhosva anoti kudini mambotaura pai muchiti illegal advisor vanokwanisa kuti vatibatsire advocate nyari maposa tibatsire toziva kuti makachibata chemuti okay rega tienzwe kuti vamwe vanoti kudini ndimhoreseiwo ndinonzi Samuel Madidi na Evans Chimombe tulani pa
Finscape apo ndofunga mutaundi Samuel Madidi Evans Chimombe na Tulani pa Finscape vakachibata chimuti vari mudhorobha muCBD right 28 minutes to 12 sekuti mudhara musikana kana kuti mwana nyaya iri yekuti pane murume akadadana nomusikana kwegore kana kupfuura right vachifambidzana kudaro hana kubvisa kana sendi achibva atanga kurwara mwanasikana uyu ndokubva amutora pumpudubuchi kumba kwevabereki asina kumurapisa nyaya yedhifarenzi ngaimire hatichada kuitaura odai pakanganisika asi mudhara murume anditi munhu asi murume uyu hana kurapisa musikana waifambidzana naye right regai katiendere mberi nacho chirongwa 18 minutes to 12 vese vari mu akagara nemwana uyu vakanga vatowe murume nemukadzi avo vakadzi ngavasungiswewo hanzi ngavasungirwewo mhosva yemari yavakatora iyo hameno polisi ingati ifraud here ndinonzi Movedo Movers pana Leopold Takawira na Bank Street baba Isabel ichokwadi munhu mwane mhosva yake yes munhu mungabatirwa mhosva yake because kusvika uchiti ndogona kuita zvakati hauna kumbonosumwa kuti tine mwana ari kurwara uyamutirapire wakauya wega kuti mwana ari kurwara tanzwa tsitsi toda kumurapa tipe 150 tivarape chikonzero ndindakadanwa ndikuti ndimurowe saka ndine murowi wacho ngavaende kupolisi kuenda kupolisi azvirevi kuti waenda kunoripota baba Isabel kune public relations anditika PR department unosvika uchitoti inini bhozvo ari kundidai hausi kuripota but uri kutsvaga kuita sei kubatsirwa ndokudza kuti enda kucivil court unoripota handiti saka ngavaende kupolisi vanonzwa kuti nyaya iyi inofambiswa sei pari zvino regai tinotenda Gogo Chihoro nemashoko akakosha kumhuri yeZimbabwe pari zvino a minute past 12 o'clock tisatapinda kamuchitoro nevasawira vedu ka Lesel One Electronics pure quality no deception tabata ka Advovo advocate Nyari Maposa timbonzwa kuti vanotibatsira sei kubudikidza ka nenyaya yekupi yekuEpworth kwamunyuki maswera seko advocate isi taswera maswera seko mchikairi mainzwa nyaya yepa Epworth tainzwa nyaya yafomoka kubva paEpworth apo Zimbabwe ingabatsirikana sei zvatingatotaura pane mhosva dzakati dzanga dzichingoparwa ipapapa yekutanga musikana uyu akatopara mhosva achidanana nemurume wemo iye paamire anokwanisa kutosungiswa nemukadzi wemurume uyu for adultery damages kuti abhadhare nekuti ari kugara nemurume wemunhu kana kuti ari kudanana nemurume wemunhu zvisiri pamutemo hazvitobvumidzwi izvozvo chokutanga chechipiri hongu akazorwara akaenda hake kuvabereki vake vabereki vakamugamuchira saka uyu murume uyu tongoti kuda akabuda dhii ndizvoka nekuti kuno vamwe vabereki vanozosimudza chiutsi vanosimudza mhepo yekuti hatisi kuda mwana iyeyuyu nokuti wanga uchigara naye kudii havabvumidzi havo kudaro pamutemo asi si angomira takadaro tobva tatarisa chechitatu manje chevava vanoya vachiti hanzi sisi takaroya mwana handitika pamutemo wedu isusu unotorambidza nyaya yekutaura kana kubvumira nyaya dzeuroyi munhu anozviti muroyi kana kuti munhu anopumha mumwe munhu uroyi itori criminal offense iyoyo yekuti munhu agona kutondosungiswa izvoka nekuti iye ari kupumha mukadzi wemurume uyauya kuti ndiye akatituma kuti tizokuroya handikona kuti patori nenyaya iripo ipapa itori mhosva pamberi pemutemo kuti vari kutonenera mumwe munhu kuti akavatuma kuti vazoroya ivo vatoriwo nemhosva yekuti vari kutoti isusu practice witchcraft tinoda mona criminal law codification form 8 inotozvirambidza izvozvo inototi that is a crime then avavo vavapa mari handimona kuti nyaya dzacho dzosimuka dzakawanda kuita kanika zvikomo ava vakavapawo mari vachiti tibatsire iwo handitika inogona kutova fraud kune ivo vaya vari kutogona kukubatsirai ava vobva vapa vanhu mari vachifunga kuti kuda vanogona kubatsirwa vanenge vachifanira kutovadzosera mari yavo otherwise inenge ichitori fraud chaiyo
yekuti wakandotaura wakati ndinoda ndigonewo towopiwa mari worega kuita izvozvo. Of course zvachona zvinonzi zviitwe zvinhu zvatitoti pamutemo hazviitiki nekuti mutemo wedu haunyanyi kutenda nyaya idzodzi dzeuroyi nedzewitchcraft nedzechinyi, asi inenge yongotariswa kuti iwewe wakanyepera munhu kuti unokwanisa kurapa munhu, iwe ndokurega kurapa munhu kana ndokurega kuita zvawakaita wakavimbisa kuti uchaita, dzosera munhu mari yake, otherwise unobata nefraud. Ya pakaipa. Saka uyu murume hapana kana mhosva yaanayo. Murume ane mhosva hakezve, ndingangoti pachivanhu chedu chongoti wakagara nemwana wavanhu nobva zvazodii zvikazo. But haana kana kumbobvisa kana sendi pavakagara apa. Anenge achibvisa sendi kunani iye anga akaroora ane mukadzi wake kare. Anenge ada kubvisa sendi kuti zvigodii, handiti anga ane mukadzi kare. Ko kana asina muchato hazvibvumirwi here kuti madzimai vaviri? Aiwa, kana asina muchato kuda ndo zvatingangoreva kuti it's a different matter, kuti maybe anoti ndanda udaita mukadzi wechipiri, mhosva yake inenge yaapatsika namagariro zvatinotaura izvozvi kuti iwe hauna kubvisa kana chii chawakabvisa kumwana wedu uyu, unless vakutomutora kuti anga wako, saka uyotobvisa. Ona advocate network, asi ipo pamutemo hapana here kuti ukadanana nemunhu ukamutambisira nguva unogona kumuripotera? Kana ukamutambisira nguva wakamuvimbisa kuti uchamuroora, ndizvo kawomutambisira nguva, asi kuti iyeyo musikana wachona inofanira kuva kunge iri mhandara. Maona kana chiti maybe seduction damages or something, asi kana tikati i-breach of promise to marry ndoyaya yekuti uzhambukile lomnyaga handipika KB eka yekuti wakandivimbisa kuti uchandiroora, saka wakufanira kuchitaridza iwe musikana kuti wakambongatovimbiswa wakamira pai, akapa here ndumwa kuna vatete vako, una hengechifi yake here, akamboenda here kukandosangana kwavatete uzvikataridza kuti arikuda kukuroora. Otherwise munhu wese anozodanana nemunhu vachichaya mapoto vanozoti wakandivimbisa kuti undiroore, votanga kusungisa vanhu varingoita mujono, handiti zvoka ndizvozvo. Ende saka mutemo unototarisa zvinhu zvakakosha kuti aiwa, kana uchiti munhu akakuvimbisa kuti achakuroora, akakuvimbisa nemutowoyi, akaitei? Akakupa ring here, makaenda kwavatete here, akakupa ndumwa here, akanga aseta date here kuti takuuya kuti tidzobvisa zvatobvisa, ndopaunozoti breach of promise to marry, kuti wakanga wambondivimbisa kuti uchandiroora hauna kuzondiroora. Otherwise timu rimwe rese revanhu varingoita mijolo vari mudzimba, murume haana zvaambotaura kuti akakuvimbisa chinyi, kana kuti chero akataura anga achingori mashoko ekupimba. Ya, tinotenda maita basa advocate Nyari Maposa. Vangada kuti vabatsirikane munobatika sei zviya? Ndinobatika 0771 111 099 771 111 099, kana kuti pamasocial media kunana Facebook, YouTube, zvitinda zvakadaro advocate Nyari Maposa. Ko kana akatengerwa musikana foni kubva kuSell1 Electronics achiti ndichakuroora, hakusi kumuvimbisa here? Chero anotengerwa mota, chero akatengerwa imba, hakusi kuvimbisa kuti ndokuroora, nokuti vazhinji vari kutengerwa maflat, vachirenderwa maflat uko, hapana akambovimbisa munhu kuti ndichakuroora. Varingoti tiri kuwirirana panguva ino nezvatiri kuita, zvinoenda mberi tozoona mazuva achifamba. Tinotenda maita basa advocate Nyari Maposa, baba Isabel. Aiwa, mosera zvakanaka. Tinotenda nyaya yacho mainzwa kwayaenda. Kumana. Yes, regai katimbotengesa tiri kudzoka manje. Hello pa National FM. Mamukase. Tamuka kana mamukase? Mainosa kwa Dhangwezi. Mainosa kuriseko kwa Dhangwezi nasi? Dhangwezi kwakanaka. Inoziva kubvunza kuti kana ivo varivo vari kuti tisaka kuwadza mwana vakavapirei mari vasati vaporesa mwana. Baba Isabel. Ona tirega ndipindure ndichite muri yeZimbabwe. Ukasvika kuhospital unotobvisa mari yekutenga kadi, consultation fee, zvese usati waziva zviri mukati. Aiwa, Baba Isabel, zvasiyana nezvechivanhu nezvekun'anga kana nezveava vanouya. Ava vanouya handiti kana kun'anga hanzi vanhu vanonzitanga wabvisa mari yechiwe, imwe unogona kuzobhadhara kana zvinhu zvako zvaita. Ndozvavaifanira kunge vakaita. Onai nezvasaimone mwana angu uri panhoo. Ende kutoda kukurudzirawo mamwe madzimai kuti zvirisiko here kuti unobva wagadzira munhu kusvika pakuti munhu anooma mutezo anoita sei nekuda kwemurume. Ende baba avo futi havachade kubudikira kuti mwana uyu achirapika. Saka point B.
Saka poitwa sei mainosa? Ndinongona nga vakadzi vakauya vachiti tisi takakonzeresa vada kunyatsotakurwa vaendwe navo kupolisi. Vonoripota kupolisi? Ngavanoripota kupolisi nemwana ari kurwara so asifamba pakauya vanhu vachiti zvekuti nyaya yotangirwa ipapo. Manje mapurisa edu anotiwa kuti abvume hauzichi vanhu asi avo vakadzi ava vachipo chekuti vakatoba mari pa150 iyo mari ngaidzoke. Apa mutembo pane paunogona kushanda apa. Kuti vanhu vakasvika pamba. Motorifunga vaende kumapurisa vonotaura kuti vakauya pamba vakatora 150 vakonzi vakaba vanhu ava ngavachinosungiswa. Handi mapurisa ekwamunyutu anoenda kudombo. Ngavaende kudombo. Regai tinzwe kuti vanokwanisa here kusvika kudombo then zvaunenge waudzwa ikoko tinozoudza kaZimbabwe. Mozouya muchitiudza kuti zvanzi. Tinotenda mainosa. Na maura emozowana pisi here tsvagai mabasa mhanyi vabatsiri pindiraiwo ndarwadziwa ndinonzi mai ano ndiri kunoku kukuwadzana kuri seko kukuwadzana nhasi 0713938538 zviri seko mukoma wangu mushe bhozi ii chinorwadza ichi chamataura ichi saka toita sei asi inini chandikuona ichi chachisi chigemu here chiwana wandikuona nge havangosina kungotumwa here kungoba mari avo vanawa pamusoro pemunhu ari kurwara here bhozi nyaya yandikuona nge inenge ine chokwadi ndeyemurume bhozi ani murume yakutaura zvanzi aiye akaenda kunogadzirwa ndete abva agadzirawo mushure mekunge iye ataura kuti zvanzi mukadzi uyu aindibatira mushonga kwavo saka isi kuti rivhesi here yakazoitwa nemurume kuti kwaakaenda kunogadzirwa akabva aita marivhesi kuti mwana uye arwari kusvika pakusoka kwakaitawo. Saka anorwarisa here munhu waidanana naye? Bhozi iye aurodza kutaura kuti iye anga achinzi aishandisira mukadzi akaibata kuti aimushandisira mushonga. Saka ndikuona pakanogadzirwa ipapo iye kuti anogadzirwa kunzi abatira mushonga. Ndofunga yakazoita rivhesi but timu iro rakazouya iro ndikuona nge chigemu icho hapoza wana vanenge vakangoya zongorowa mara wachita. Kana chiri chigemu Makingwazi akaimba kuti kune vamwe vakazobatwa vachichera mbeva mumunda manga mabiwa mbambaira. Saka ino ndichandikuona manje chekuti timu iro rinofana kutakura murume wacho then otakurwa wese kuonekwa kuti pautu hwayo patimu pautu hwawo chikwata icho nemurume ndovandiona nge panogona kutobuda chiri chokwadi bhozi vakatakura timu iro chete kai murume akasara handiona ngeri zvinogona kusatadza kushanda kuti ndikuona ngeri ngavatakurwa wese vatori une mapurisa wese kubvira kune murume wacho wese. Okay. Tinotenda ngoma kanyemba. Tiri kutaura nani? Na Langton Chingoma Major Brown. Ndinotenda mukoma wangu maita basa. Tiri nani? Tiri nani? Tiri kutaura nani ari kupi? Maitu Eastview. Maitu? Kuri sei ku Eastview? Kuri right. Tibatsire tinzwe. Mudhara uyu hausinyere mushonga here. Hatisi kuziva Maitu. Mushonga. Munofunga kuti mushonga? Mushonga nekuti handinoziva kuti ukaenda kunoromba kunonzanzi unobata mwana mudiki kuti zvinhu zvako zviite zvakanaka. But asi mwana mudiki angane 22 years kauyu. Mudiki kune mudhara muti mudhara ne 40 something years. Saka mwana mudiki kwaari chitupa chekutoti mwana wacho. Saka panofanira kuitwa sei nokuti mwanasikana uyu ari kurwara? Ivo varidzi vemwana ngavatori mwana anditi vanomuisa kwaari ikoko nekuti zvichiri kunaka handiti vanga vari pamwe chete izvezvi akurwara vakunomusiya kumba kwavo sei ndizvozvo ndo mushonga wati kutaurewo kuti ndo mushonga wakashatewo kana iye anga achiziva kuti mukadzi wake anomutya akambozviitire. Saka veukama wotore mwanasikana womudzosera kumudhara uyu? Ngazvisire kumudhara ikoko ndiye murume wake handi ndiye akatoti arwari. But zvinobatsira here nokuti tiri kudaka rubatsiro rwokuti mwanasikana abatsirwe? Iye mudhara yeye ngaaratidze mwana. Nokuti ndiye akamutoti mwana arwarika. Apa vabereki vakupindira papi nekuti mwana aitombodzurwa kunzi usadaro munhu muombe kwauri. Anga ari murudo Maitu, munoziva kana munhu ari murudo? Asi vaziva kuti vakura havataure chinhu chinodonha pasi handiti munoziva. But kana ari kuma40 tingati akura here? Ani? Iye murume kana ari kuma40 ngati mudhara here 40 years?
muhombe kune mwana nokuti kutori chipo chekuti akamupunyikidza mwana obvious akamutrashira mari mwana bvaita medzi handizinoziva akapiwa mari zvamamhanje anongoona kuti mari inenge iri nani pane kungotoriska upenyu hwangu mudhara uchi akaita kune mwana uyu akamubhebha nemari kuti amude nekuti hazvisitombo rinomowo zvinhu zvakaitika obva amushandisa amushandisa bva akutanga kurwara akumusiya futi amuonere kuti vanofanira kutanga kuenda kumapurisa kunozivisa mapurisa mamiriro akaita nyaya iyi mapurisa hapana chanombotonga apa mapurisa anotongotende munogadzirisana nyaya dzenyu noti zvaitombotaura nyaya itongoripo varidzi vemwana ngavatore mwana vamudzosere kuna mudhara aiwa tinotenda maitu ingomutse vaviri vatatu hati ndemukumuwake ehe handibve yakatota arware but haana kubvisa rooraka hazvina basa waitoziva vabereki kuti ndoko ndozviri kuitea saka ngazotozepo aiwa tinotenda ingomutse vaviri vatatu ndodongomuta ana sisi wangu ari pamurehwa naumwe sisi wangu ari kuhwani kukwachareka uko ndikungoti muri peise henyu neokb nabodhongora rambai makabata chipimo makabata kuti dziwa komana fambai nebasa tinotenda maita basa maitu